Vachipunza. Number 1. Sisi wangu uye rudo uye. Ari kuuya pa TV namanasi kuvenyika. Alright. Azotaura. Alright. Zvamaida kwaari. Number 1. Alright. Henry Mandishona. Mirai tinochokewa senyika. Tinochokewa senyika. Ati tinochokewa senyika. Vane kukurukura hurukuro dzavakazomboita nehanzvadzi yenyu yavaitaura ivo vakatokonfirma kuti pavidhio kuti mune pamaiuya nehanzvadzi yenyu kuofisi. Aiwaka. Zvese so vanotozivana nasisi venyu. Vanotomuziva hanzvadzi yangu. Ende ndiye munhu avanoda paforefront. Ende panotori neshoko rinotyisa kutaura mufundisi. Kuti takaritaura rinoparadza kereke. Saka ndati achazouya wega otaura. Apa otaura. Zvaidiwa na chinangwa chavo. Pane zvimwe chokuti ndidzokere pai. Vane zvimwe zvese takaita zvokudzokera mumba. Panga pasada pananapa. Pane hanzvadzi yenyu. Ndanyarara. Usandibvunze futi. Then chimwe chechipiri. Uncle hanzvadzi yenyu ichauya. You can confirm kuti tichazoita video pano ichitaura nekutipa proof yezvakanga zvichitsvagwa kana muchida maaudio tinokupai. Uncle Saint zvaidiwa navachipunza naMandishona kubva kuhanzvadzi pavaitaura pese. Kana iri mari makaregera kungotsvaga mari mopa sisi wenyu wapa mari wakomana. Uncle Saint, it's a subject for another day. Mandibvunza kuti unoda kuti kudi chokupedzisira ndichokuti vachipunza kana kuti chipunza Olive. Aiwa ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano pachibanda neSaint TV. Aiwa ndichida kutenda zvikuru kuramba muchiona, kuramba muchifollowa nyaya yavachirenja. Tinoramba chingokupai zuva rimwe nerimwe. Apa mazuva ano hapasi kupera mazuva 2 kana 3 tisina kudzoka kuuya kuzokupai kuti zvivi zvinenge zvichitora nzvimbo. Nechikonzero chei nekuda kwekuti pane madevelopments akawanda ari kuitika maringe nenyaya yavachirenje. Vamwe vangada kuziva kuti ko vachirenje vachona ndevapi, zvivi akaitika. Maybe watanga kuona video rino iri. Tine mavideos akawanda ipo panapa. Chaunogona kungoita ukangotaipa chete kuti chirenje, mavideos ese anotanga kuuya. Asi chekutanga kana uri kutionawo paYouTube channel, subscribe. Inzwai vazhinji vanogara vachibvunza kuti sei kusubscribe kuita sei. Aiwa ukasubscribe chekutanga it's for free. Udyirwe data, hapana mari yako inotorwa kuaccount kwako. Handiti zvakare zvakanakira kusubscribe ndepekuti panouya nyaya saizvozvi patinokanda mavideos saizvozvi mavideos acho anobva asvikawo kwauri unobva watanga kumaona zvichidaro. Ndichitoti makadii muri Zimbabwe, kuri sei kwese kwamuri. Zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu, chigotwe kumba kwana mama. Zvakare ndagara navachirenje Mr. Barnabas Chirenje vanogara kuno kuWesley kwatavazovaona tichida kuti tinge tinonzwawo rutivi rwavo zvakare rwenyaya maringe nenyaya yekugara kwavari kuita panapa. Iri igedhi rekutopinda mumba mavachirenje. Panapa takatogara panze pepamba pavanogara. So pamazuva 2-3 adarika takambokurukura naBishop. Saka toda kunzwa kuti vakaona here zvakataurwa naBishop, uye toda kunzwawo kuti vari kurespondawo vachiti chi maringe nezvakataurwa naBishop T.O. Chipunza. Baba Chirenje, makasimba here baba? Chisekuru chenyika. Chokwadi. Ndakachengetwa naShe. Mungu ndakasimba ndiri njanji. Yakadii muri? Muri inotamba. Iri kure zvayo kumamisha kwatakaichengetesa. Asi tinongonzwawo manhare dzimwe nenguva kuti variko
mafuru ariko asi vapenyu aiwa tinotenda. Baba Chirenje, tatine kukasika tibve tapinda munyaya yedu yatauya nayo nhasi. Amenoti makaonawo here vhidhiyo ratakaita riri pachibanda media ratakaita naBishop T.O. Chipunza? Hongu ndakariona, asi harina chandakadzidza kubva pariri kana chandakatambira kubva pariri. Alright. Nhoroondo ndakainzwa, chandakabatisa ndichokungoti chete muyeranyati. Zvimwe zvese zvavaitaura hapana chainyatsobatika kuti vari kubva kupi, vari kuenda kupi. Alright, regai tiite tichizvinonga chimwe nechimwe tichinzwa. Vazhinji vakandibvunza kuti angosenti ndoona kucomment section vanhu vaibvunza kuti interview here, interview. Zvinoita ndezvekuti pabasa redu apa kana tichinge tichibvunza vanhu kana kuti tichiita nyaya tinenge tichida kuti tinge tiri tinorega pekutanga. Remember kuti hatina kumbobvira takagara pasi navachipunza. Saka pekutanga mwoyo mavo makanga makazara. Vaiva nemhinduro yezvakaitika nekuda kuti vaChirenje vaivaona nguva nenguva tichiita nawo mavidheos. Saka takavapa mukana wekuti vadurure zviri pamwoyo pavo. Zvandinotenda kuti makazviona zvese zvavakadurura pamwoyo pavo. Chekutanga toda kuti titaure pamusoro peimba inoyi. Imba inoyi yavakataura vakati ivo vakasvika panapa pasina chinhu. Vakasvika vakatoitisa plani yemba inoyi ndivo. Vakavaka kubva pasi in fact pane rabho yakanga iripo yavakatakurisa kusvika pawindow level. Kunze kwekumashure kweimba iyi ndokwavasina kuzovaka, but kumwe kwese vakanga vatosimudza kusvika pawindow level. What's your response to that? Tichitarisa kuti imimi mune mamwe matauriro amakanga mamboita. Zvinoshamisa kuti zviri kubva kuna Bishop. Anofanira kunge achitaura chokwadi. Chokwadi ndichokuti Bishop ngavataurire nyika kuti ivo havasi kuziva kuti level yakanga iri pamba apa yakanga iri papi. Tichikurukura navo isisu, Bishop vanoti vakasvika pano kamwe chete kana kuti kaviri. Saka wakanzwa pavidhiyo ravo, ndikuresponda pavidhiyo ravo. Wakavanzwa ivo pavakada kunotaura vaiti vakati nyepei ubva vadzokera unotaura chokwadi. Vakati handina chandinacho chandinoziva. Dai ndakwanisa kuwana builder wangu. Imimi ana Uncle Sendi nditsvagirei builder. Ndakatoseka ndakati vakupa vakomana ava basa rekutsvaga builder panototsvaga builder. Ane ruzivo anogona kupindura stage yakanga iri pamba. Kuda ndi builder wavo. Nokuti ivo ndichitaura navo vanoti builder akatondibira kune imwe stand yavakambovaka. Zvichireva kuti nepano futi builder akavaita sei? Akavabira panga pasina imba inosvika pawindow level. Wakada kuseka Uncle Sendi before that. Wakada kuseka. How can someone build a house kubva muground kusvika muwindow level asina kuisa mvura? Pasina kana kachimbuzi kevakomana kamugero kevakomana kachimbuzi. Unovaka nemvura yani? Hatina kana bhauza nyika ine, hapana kana pakauya bhauza remvura. Akavaka imba kusvika pawindow level asina mvura yaibva kupi? Alright, pane pamwe pakataurwa pandinoda kukubvunzai kuti matanga kuvaka imba iri mukati umu. Vanoti mushure mekunge vanzwa kuti zvoni pana anonzi Chirenje akuvaka imba yenyu, ivo havana kuuya. According to him, it's on record. Vana vekuchechi kwavo ndivo vakauya vakakukonfronta imimi kuti imba iyi yauri kuvaka ndi imba yaBishop Chipunza. Mungakonfirmewo here kuti zveshuwa muri pakuvaka pane vanhu vakabva kuchechi kwaBishop, vana vesangano vakauya vakakukonfrontai kuti mirai kuvaka muri pakati pekuvaka? Ndinorumba kupindura, ndinoita kunge ndinopindura zvinorwisa Bishop, asi handisi kumurwisa, ndoda kuti adzidze kutaura chokwadi. Kana mwana wesangano Terera Poshi anoti paakaona ndichivaka imba iye Bishop akandiona nemudzimai wake waanodainza achiti Manyara, sisi Manyara, vachipfuura
vachindiona ndichivaka okutaura mune rimwe pepa rinonzi H-Metro kuti pandakaona murume achivaka ndakafunga kuti mwana wesangano ari kuvaka kuti azondisurprise. Anozotuma sei zvakare mumwe mwana wesangano kuzonoti enda unomisa mwana werimwe wesangano futi ari kumuvakira. Ngavaumbiridze pfungwa dzavo vataure zvakanaka. Vakanyepa ipapo. Kurota hapana akambouya kumisa kana poshi kana anoshura. Kana akakutsura. Aiwa kana mumwe chete. Kana ivo vanotaura kuti vaitopfura nekarodhaka. Nenerawo chinzwa vachitizvo chirenje wakauraya mukadzi wangu. Vanotizvo ive mukadzi paona pane structure pane imba ndopakarohwa ne-BP kuti pastendi pangu pari kuvakwa mukadzi wazvinzwa. Asi vachitouya vachitoona ndichivaka havanokwanisa kutimira. Saka hapana akauya ndakavaka kwenguva yakati rebei kwete isina kurebesa zvakanyanya because ndakaitaura gore and some months ndichivaka during the day not the night. Ndichigara pano most of the times although ndiri truck driver ndichienda kuDRC ndichienda kuMozambique asi pandinenge ndiri muno muZimbabwe I was here. My builders angu anga ari pano. My uncle was here supervising the work and my brother. Hapana kana one akasvika pano achitaura izvozvo. Bishop ngavangobuda vachena vataura chokwadi. Alright, aiwa tiri kuita izvi because Bishop vane zvavakataura zvinoratidza kuti zvinopikisana nezvamakambotaura futi kumashure. Tiri papo zvakare tichifamba I'm sure makateerera conversation yatakaita nawo. Andina kunyatsoiteerera because you know wakavhura chinhu wakachitarisa wakaona chisina uremu you don't tinozongoenda kuma-comments zvokuti dai vari vamwe ngavangomhanya kupi comment section nokunovataurira kuti zvese zvavakataura it was nothing except kuzviti munyati. Plan yemba iyi ndimi munayo? Ndinayo, yes. It's not even in his name. Can you confirm kuti iri muzita rani? It's in the name of the owner of the land. Alright. Yes. Alright. Kuri kuti iri muzita, you can confirm kuti ipa yaka iri muzita ra Aubrey Dube. I can say that again and again. Alright. So ipapo apo makawirirana ipapo. Ndo chinhu chega chakawirirana vachirenje navachipunza ndechoti imba izve shuwa plan yayona iri muzita ra Aubrey Dube. Alright, zvichidaro makagara meetings akawanda imimi nava Chipunza and he confirmed kuti bepa riya ramakambotiratidza ndivo vakakunyorera izveshuwa. Oh yes, ndo vakanyora harina question mark iri ndo vakanyora Bishop zvese zviri apa. He confirmed kuti zveshuwa izi but vari kuti imimi ndimi maivaipa pressure yekuti toita sei vakambotanga vachati aiwa ngatimbomirai tizogara matare chaiyo but makaramba muchingowapa pressure kuti and vanoti makavati kune munhu ada kundibatsira kuti ndinge ndinoita gain back the property ndo pavakazokunyorera izvi. Vane confusion. It's a confusion an old man, an old bishop, because his son was there. Alright. And you cannot force a donkey to drink when it do not want to drink. In the same, I cannot force a man of God, and a man of God cannot be bishop. Kuti nyorai. Akanyora iye wega. Akatonditi chienda pa social media na pepa iyi. Unotaura kuti this is what I want. And they kwanisa kuya nari kuzokutaurirai, you gave me permission. According to this paper, yes. Munogona uriverenga yenyu kuti vari kuda zvipi nezvipi. Ndinoramba ndichikutaurirai Uncle Saint sekuru venyika kuti ndinonyara kuzvitaura kuti zviri kubva kumutungamiriri wekereke. Of which dai wish yangu ndekuti dai vanotungamirira vacho vachitaura chokwadi naye vaigona kuvatsura
panapa vakati vanoda 100,000 USD yavakati iwo deformation of character. Alright. Ndio number 1. Number 2, vakati vanoda a 13-roomed house yakavakwa kusvika pawindow level inoti ndinofanira kutsvaga ground 1 ndovaka kusvika pawindow level ndovapa. Number 3, vakati vanoda 470 USD times 12 times 10 years, which yakauya kusvika ku 56,400. Ukazozvinyatsozviverenga ukazvigarira pasi kuti kutenga land wovaka imba kusvika muwindow level wovapa 100,000 wovapa 56,000 hazvimeche nezviri pamba iyi. Mari yaChinenenge yawandisa zvokuti unotonyara kuzvitaura ngosendi. I don't know why you are asking me for this paper because ndiri kutonyara kuzvitaura zviri kubva kumunhu waMwari. Why ndiri kuriwenza inyaya yekuti he even confirmed kuti zveshuwa these were the demands yandakanyora pasi kuti tinge tiri tinovhurira chirenje. But at the same time ndichida kudzoka, what's his influence? Simba ravo rinobva kupi according to zvamakaonawo pamavidheos atakaita? Simba ravo mungavati rinobvepi rekuti ivo ndo vanokwanisa kukuvhurirai kana muchinge mavaitira izvo? Uye munofunga here kuti kana mukavapa alright toti zvawanikwa 56,400 plus 100,000 plus stand ine 13-roomed house iri pawindow level mukanzi mazviwana munovapa, munofunga here kuti vanokuvhurirai apa? Zvakafanana nekutora mari nokunokanda mugungwa. Alright. Kupa achipunza mari kukanda mugungwa, because the owner of the stand lives. Alright. The owner of the stand is a God-fearing man. Alright. He's a man of love. Saka achipunza avana chavanofanira kuwana apa. Alright. Kunyora chete kwavakaita kwemunhu arikuda kufunga arikuda kuita uchenjeri hwokuba. Alright. Kuba. Paunovanzwa vachitaura izvi vanenge vachitoedza kuba. Zvakafanana nezvavari kutaura kuti plan. Iko kuda kuedza kuba. Dai vakanga vari ndivo vakavaka imbai. Vangadai vakandotochinja ownership kukanisa. Nokuti kanisa inoti ukaisa slab wakutochinja. Isusu takavaka because takavaka in a short period of time. And I was in DRC. Ndichibva kuDRC ndichisvika ndichida kunochinja kukanisa. Because ndandine zvakakwana zvoti ndichinje kukanisa. Unfortunately, ivo negweta ravo because uchenjeri hwavari kuramba vachidzokorodza kutaura avo. Vakabva vanochisa vabva chiaffidavit chakarambwa nekanisa chakarambwa necourt. Alright. Because it's not proper before the court. Alright. Chiaffidavit chokunyepa chavakanyora. Imagine kuti vakadonaterwa land kana iri donation yakaitwa. It was in 1998. Asi vakabva vazoita chidonation chiaffidavit chavo chavakazonyora muna 2008. Alright. Vakabva vazochienda kunochiisa council muna 2013. Tapedza kuvaka. Alright. Vakamirira tipedze kuvaka ndipo vakazonesa chipepa chavo. Saka vachipunza. All this he is doing. He is making a laughing stock of himself. Nyika iri kuvaseka. Ngavasiyane nezvinhu zvakafa izvi. Kana vachienda kuBhaibheri, ngavaconcentrate neBhaibheri. Alright. Toita ngwese tinotuka asati mutuki. Tiri kuti izvo ngadzidze chinhu chimwe chete kutaura chokwadi. Alright. Pamunomunzwa chiri chirenje ataure chokwadi. Wakatarisa mavidheo wakatanga kunditora sekuru venyika. Kana kuti ndakatorwa nana Billiard. My statement is the same. Kubva 2013 to present. Andichinje. But wakatarisa ivo kutaura kwavo, he changes like a chameleon. Okay. He says this thing today, tomorrow he says the other thing. Andiro zvinzo. Ichi achindipa chipepa ichi. Ichi. Havaifanira kutondipa chipepa ichi. Ndivo vega vakati chirenje kuti uende unotsvaga mari. Chirega ndikunyorere. Asi mari iyi kana youya ngaisapinda maaccount mako. Ngaiuya direct into my account. Iwe enda unokumbira vanhu. Wakumbira mari youya direct in my account. It's on record. Alright.
tine V11 for that. Alright. Saka zvese zvautaura makatonyorerana pasi mukasaindirana. Takarekodha. Makarekodha like gave us permission. Rekodai meeting yese takarekodha. Meeting yese is unfortunately atina kuvatumirawo yavo copy yerecord yacho. Alright. Asi tine marecords. Alright. Saka zvese zvamunoona zviri kuitika Uncle Send panapa. They must know kuti I have got records. Pane pavaisandiudza kuti recorda, ndaingova recorda every time and again. Alright. Yes. Alright. Alright, tichidzokera kune zvawakataura. Yes. What's your respond? Vari kuti pane pavakataura vakati pane stake ya Chirenja. Pane stake ya Chipunza. Pane stake ya Dube. And everyone must get their stake per property. No? Can I ask you a question? Yes, sir. Pane stake vanhu vatatu. Yes. EA is looking for 350,000 here. All right. That's his stake. Say I want 100,000. 450. And the other partner. And the other partner want 100,000 to make 500,000. Half a million per property. Is it even worth that? Saga, you cannot talk about stakes of him having a stake, that one having a stake and having a stake. There's one person and a stake, the owner of the land. All right. Period. All right. Zvichidaro. Vachirenji. Baba wangu. According to zvamakaona, kana kurunzi dai maizenge mapedza kuona video riyaya kana mariona kupedzisira. Do you think by any chance Mr. Chipunza, I don't know kuti influence yawo yakakura sei to the owner of this place. Do you think it by any chance is a man who is going to advise if that is kana vane influence to the owner, the legal owner of this land? Do you think kuti vanokwanisa kupa kuvatendera kuti vakuvhurire gedhi? Because of his greediness, he cannot do that. He's very, very greedy. But God being God, wavanoshumira, as I don't know, is this the same God wamunoshumira na anoshumirwa nana Bishop Nyamakanga. Yeah. Dai vachishumira anoshumirwa nana Nyamakanga. Vaigona kudzoka kumashure vofunga. But for now, according to the video, and funge kuti vanecha vanokwanisa kundipa. But I told you, Sekuru, ndakati apa, iwewe Uncle Sense, na Oliver Taruvinga Chipunza, makafanana. Alright. Saka, I want to repeat it again. Kuti imimi apa, makafanana na Chipunza. Andikwanise kuuya kuzondivhurira. Andina chandokwanisa kuklema apa. Kana kundivhurira. Amuna. That's why uchiona kuti taita more than 7 meetings, which is the final meeting, pasina chinobuda, because he do not have the power. I'll tell you the man with the power. Let's go. At the end of this recording, I'll tell you the man with the power. According to him, yes. Ivo vanotaurawo kuti havanawo simba rekuvhurira apa. At least kana vakadaro one point yandanzwa kuti vataura chokwadi. He admitted kuti aiwa inini nenyaya yekuti nyaya iri makotsi ende ivo havana kuenda kukoti panyaya yemba iyi. Ivo havana zita riripo panyaya yemba iyi. Saka vakataura kuti nyango zvese zvichinge zvaitika, munhu ane influence, munhu anokwanisa kukuvhurira gedhi iwo ani muridzi weland. Saka what's your response mukuziva kuti meeting esa makaita you were doing meetings with the wrong person? We were doing the meetings with the wrong person. But let me tell you, he is the man, the big man behind the scenes. Alright. Okay? The influence yaanga achisa kumurume muridzi weland. Ndio yaanga achinzizvo Chipunza. Nokuti lawyer rake Obey Shava pa court sessions isatatanga kubva 2013 to present, 2015 to present.
Chipunza has been paying, forking the expense yokubhadhara kuna lawyer. Alright. Shava. Alright. And Chipunza, because of other things, last week he had a recording and just note dakuisa kunani. Asi he sent it to my sister. Alright. Yaitoti shamwari ndakutotsvaga kureza another $1,000 next week musi wa27 challenge akatisungisa tokuenda kucourt. Alright. So izvozvi as we speak he is paying $1,000 to Obey Shava kuti Obey Shava aende kucourt. Alright. Alright. Saka apa hasha dzainadzo kusungiswa ndekwei koti ndeyekuti koti ida kudecida kuti nhau iyi haina kufamba zvakanaka ngatidzosere futi pai mukoti. Yeah, saka isi hearing yachine is on musi wa27 October. Right. Saka he is paying chiri kumurwadza Chipunza ndichokuti he has been paying lawyer. And nothing is coming back to him. So pauri kuona pese paari kuti izvo ndoda 470 times chakuti anofunga kuti anogona kuwana something back. Yeah. Saka ndo zvaari kufungira kuti anogona kuita. Asi hapana. You can continue zvanyipama. What was the question, by the way? The question was haana chii apa. Saka iye ari kutochemerawo kuti mari yandaka maiwe akutobata musoro kuchema kuti mari yandakabhadhara gweta kubva 2015 to present. And gweta wacho enewokai is an expensive man. He's an actor. Saka he has lost a lot of money kugweta. He has lost a lot of respect. Yatinogara tichitaura kuti izvo inini era iri pavatungamiriri vemuchechi sekureva kwakaitwa naBishop Nyamakamba. Vatungamiriri vechechi vanga vachifanira kugara pasi nemukuru wavo kuti baba apa pane magetsi vanopisa, apa panopisa, nokuti apa there's nothing for him. Otherwise anoti ndakapiwa 10,000 na Henry Mandishona yandakatengesawo zvidhina. Ko zvidhina kana achida zvidhina zvake tinongomudzosera. We are comfortable kumudzosera zvidhina zvake. Obuda. Paiva nezvidhina. Like I have always said kuti panga pane incomplete lab. Yaari kuconfirma kuti kune kwanga kusina kuvakwa kweso. Yakanga isina kuvakwa pamba pakaiswa chikebhini. Yanga iri C-lab. Incomplete C-lab. Changa chiri chipisi. Noti kwavari kutaura kuti aiwa pavakazoti window level takange tamu meeting yataita vanokoma vake nevaning'ina vake varimo achitaura kuti window level wakateerera video iyoyo unondoona ndichipindura ndichiti sezvataurwa naBishop. I didn't want to argue with him because vakanga vandipromisa kuti after this meeting we are going to open the doors for you. Saka iye is capitalizing on that, which is wrong. But unfortunately iyewo futi ari kudzokera kumashure achiti izvo munhu ane ruzivo is my builder. And his second time achiakizwa futi builder wacho inoti I suspect him kuti ndiye munhu akakubira akakutengesera. Saka there is a long story here. Saka confusion iri muna Bishop. Tiri papo baba I don't know. Just the same prophet Henry Mandishona. The same man who came and said ndakanzwa Mwari panyaya iyi. Is the same man here wamuruko you can confirm kuti ndo futi vari kuti vaiva nezvidhina zvavakaisa pamba? You can say that again. Meaning kuti prophet ava kwaiva kukunyepera imimi kuti mutende kuti zoni aiwa Mwari vati izvo vaiva nemapersonal interest paproperty. Yes. Prophet wayo vakati nyaya iyi havatombozive nezvayo vakanzwa Mwari. Ndanga ndichida kutotaura ipapo. Ndopandaida zvakanaka ikoko taive tiri that day muri kumamaiki ikoko. Saka listen about the prophet. Achitaura anoti akapa Bishop 10,000 ndimandishona. Chipunza achitaura anoti ndakapiwa nemwana wangu wesangano Henry Mandishona
10,000. By the way, Henry akanga ari mwana wechechi yachipunza. Musadaro. I tell you this. Saka kuacta kwese kuri kuitwa na Manshona. Kuacta they are trying to raise money to finish building their church panopakambozuma pagoma. All right. This is why all this drama is there. Mandishona na baba wake varuda kuvaka church. Samanshona Yo Mandishona akavaka chikoro nemari Christmas. All right. So akatotaura baba kati we can come at this man. All right. Saka ichi round aida first kuti ndiclear zita rachipunza baba wake. All right. Ndaclear zita rachipunza ndo ndachajwa heavy money. Bovha watora mari iyoyo unovaka chechi kupi? Pakambozuma pagoma, pakambozuma pagoma. That building yatora nguva refu ichingonzi yakaswa 10 zvidhina yombomira, swa 10 zvidhina yombomira. That's his church. Yaanogara achitaura pa zvivhiti kuti ndiri kuvaka a pension church in I can't remember how many seater. He has always said it. All right. Because they want to steal from me and go and build that church. And I'm saying no. All right. With my God. It won't happen. Saka pakagadzirwa chinhu because tiri isusu takaenda kumeeting nawaManshona and he said havanota vakati havatombozive nezvachipunza but vakanzwa Mwari. So are you saying the so-called prophet Henry Manshona is a man who is claiming as kuti akanzwa Mwari kuri kutonyepa? Kunyepa. Listen, sekuru venyika. Pakaya vanhu vakawanda pano. Vamwe vatinoda kutaura mazita avo. Because vakanzwa kuchema kwedu vakabva vati it's fine. Vakati chirenji ndabva kuna achipunza. Mwana wechechi yaachipunza. Akati achipunza vati ngatitaurire hangi tinotaurirana. Ndakaramba. Ndakati handidi. Alright. Achipunza vakadenza vabereki vangu my biological father. Nevaningina vake. My father is about 91 years old. Akauya nemudonzo mofisi achipunza white hair. Nevaningina vavo vese. Vane midonzo. Akasvika mumu akasvikondorotomoka. Chipunza kutaura. Ana baba vakadzokera. Vese vanhu vese vakaya pano takavarambira. Kusvikira Mandishona Henry auya achitaura kuti Mwari. Akatopotera nekuna bishop vangu vandakambonamata nawo. Pachikoro pauri kunamatira pakuwadzana. Ipapo takapanamata na bishop vangu iyeyo. Auya naye kuko bishop vangu akatondifonera ndiri kumusha ndichita zvemakomba. Ndasarenda zvopana ndichita zvemakomba. Ndakabva ndadzoka. Zvakanzi kune munhu anzwa Mwari. Mwanangu uya. Ndakabva ndati kwanzi kwachi Mwari. Bishop wakabva pauyo macontacts angu. Akabva ndine audio yake by the way. First audio yakandifonera. Ndakamurekodha. Ndaibva kuchechi kudomboshava inonzi Shekina. Toko ndabva kunonamata ndiri mukombe ndichibva ikoko. Akabva andisira phone ndiri mukombe. Ndakamurekodha. Akanditi your first conversation naye. Akanditi Mwari vataura vati. Kudzamara tazobva pano takaenda kuchikoro kwake. Wazvinzwaka? Kuchikoro makazouya nachibanda naManasi. Makandirekodha. Your first apology. My first apology. Online. Wanzwa. I swallowed my pride. Ndakati kana Mwari vataura. Baba, kana Mwari vaita sei? Vataura. Totedzera zvataura nemuranda wavo Henry Manshona. Little did I know kuti chinechi vanga vakachironga nababa wake Chipunza Taruvinga Oliver. It was a planned thing. Why I say it was a planned thing? I did everything they wanted me to do, but I got nothing. Saka they might ask me, challenge kuti tuka. I know handisi kwatuka. It was planned because zvese zvamakandivimbisa hapana chandakawana. Asi zvese zvamakanditi ita ndakaita sei? Ndakaita. Yes. Saka hapana andatuka. Manshona. Henry Manshona. When he came, Baba, I want to be honest with you. Kana kaya kwamuri mangwana. Hapana chamunoramba.
anotanga kukutaurira kuti ndakanga ndiri kuPeacemas ndiri MD ndakazoita director wokwakati ndo zvaanotanga ndo introduction yake. Alright. Okutaura ndakabva ndinotaura kuti ndine zvinhu zvangu and to show that haadi kutaura newe anywhere else ani kuti uya kuchikoro. Alright. Kuchisipiti paWonders School. Alright. Takatoenda ikoko musi wandaenda ikoko kwakatikawo zvinhanhara ndichipinda muofisi make if he remembers well kwakabva kwauya a parent ine mwana achida kunyoresa akabva nditaura kanditi vachirenje zvenyu zvaita ndani nguva refu ndisina kunyoresa mumwe mwana arikuda kupinda chikoro pano kuuya kwamaita mafama auya nechi neblessing mwana akunyorwa mukabva mabelieve ndakabva ndabelieve kuti muri kufamba nemablessing. Yes. Then after that kwabva kwana heavy rains akabva anditumira zvakare ndinayo picture yacho if you want I will send it to you pakabva anyora akatizvo mwari varopafadza akanyora nechirungu I'm not good in English ndingakanga ndisinganyadzisi akanyora nechirungu asi aingotaura kuti mwari vaita sei varopafadza kukumbira regero kwamaita sei kwamaita. Not just that akabva azonditi rimwe zuva mutumwa akatumwa kuti upinde mumba ari kuti chiuya kwandakanzwira shoko kuchechi kwake okuti makufanira kunojoina chechi yavo. Yes, kabisira. Alright. Ndakabva pano ndakaenda kuWater Falls ndakaburukira pamasteps ndakabvunza vanhu ndakatenderera kusvikira ndaneta because mwari avaida kuti ndisvike panzvimbo isina umwari. Alright. But ndakazoti ndakudzokera kukombi ndakati aiyo ndinongomutaurira kuti ndasvika. But pandakangomutaurira kuti ndasvika it was a stone's throw away from where I was. Akabva tuma mukomana nepajera wabva nditora. Alright. Pandapinda muchechi achiparidza akanga akupedza. Zvaiparidza zvacheni hapana chandakanzwa because aiverenga tsamba after tsamba. Tsamba after tsamba. Saka nguva diki yandakagara imomo akaverenga matsamba anokusvika kana 15. Matsamba kuvakorinte kakwaGaratia. Maiwe kwese hakuna kwakasiwa but kuti ndione chakabuda ipapo hapana. But because ndaichifunga ipapo kuti munhu waMwari I went again kwaari ndakanofugama ndakati baba ndauya mutumwa akanditi ndiuye pano kuti zvipere akabva andibvunza iye pache zvake Henry akanditi uri kudei ndakati ndinoda kuti kupera kwesvondo rino ndipinde mumba mangu makuprofitwa mai mamira pamberi svondo kupera kwesvondo rino ndoda kupinda mumba mangu ndoda kutora vana vangu ndigare navo ndoda kutora mai vangu vasiri kunzwa zvakanaka aederina vauye ndigare nani navo akanditi zvakanaka. But uchizomufonera after that kuti baba taapapi anotizvo I am managing the pregnancy. Inhumbu iyi inotoda kutomanejwa chipunza ane zvake iwo nezvako saka ndikuimaneja it takes long. I tell you kuti muna February this year ndichitanga kuenda kuchikoro kwake vakanditi 2 days unopinda mumba saka iverenga February to present. Isusu patakaita video nemi rakanzi richingobuda chete rinongodiwa video trende mova mapinda mumba tine takapiwa chibanda takapiwa chipa. Yes. After ta release takanzi after ma week but 2 weeks or less. Right, 2 ndio rakanga rifigura vo 2 weeks and then chipunza chamuwana ari mumba make chirenje ochirenje mchamona mumba make ochipunza angofananawo nena. Aiwa even when I go back God says I will go back. Alright. He is not invited. Alright. Avanouya kuongoisa oma prayer. No, I don't want Satanism at my house. Alright. Yeah, I don't want. I don't want to see them. Right. Tichiranzwa kuti zvoni pawaifambira nyaya dzenyidzi vakakupromisai kuti vanhu vachakupa monthly grocery chichi vachakuchengeta. Oh yes. Va Henry Mandishona. Vakandidaro. Okuti mukavhurirwa. Aiwa before. Now vakati first ngatiti first 6 months tichigadzira nyaya idzi
totsvaga pokurentera chirenji paanogara zvakanaka nemhuri yake. Achizobva ipapo achipinda. Ndakati no, mari inini pandigere nemhuri yangu we are comfortable. Mari yacho nekana muinayo munotipa 27 akupi kuchikoro. Akabva ati on top of that ndichakupa monthly groceries kuti uwane chekudya every month. Panapa chaakaunza panapa na sister vangu akatipa 2 kg flour, 2 kg rice, 2 kg sugar ne I can't remember the other thing. Wanzwaka 2 kg flour, 2 kg rice, 2 kg sugar. Anenge masamba the other thing. Quick brew. That was that. So zvaakataura zvekutaura naManasi kuti akati achatipa magrocery ndo zvaakatipa. Icho kwadi makapiwa izvozvo kamwe chete. A man of God. Right. Tichipedza. Right. Anditi. Yes. Tichipedza. Imimi matarisa zvese zvakataurwa. Maona kuti hapana kuri kuendwa nachipunza. Mashoko enyu ekupedzisira kuna chipunza TO ndeyekuti kudii? Wandipa chitsvambe chakanaka. Ekupedzisira pavidhio rino iri. Manasi, toti mashoko awo ekupedzisira pavidhio rino iri chete. Ati. It's not over until it's over. Vachipunza. Number 1. Sisi wangu uye rudo uye. Ari kuuya paTV naManasi nasekuru venyika. Alright. Azotaura. Alright. Zvamaida kwaari. Number 1. Alright. Henry Mandishona. Mirai, tinochokewa senyika. Tinochokewa senyika. Ati tinochokewa senyika. Vane kukurukura hurukuro dzavakazomboita nehanzvadzi yenyu yavaitaura ivo vakatokonfirma kuti pavidhio kuti mune pamaiuya nehanzvadzi yenyu kuofisi. Aiwaka. Zvese so vanotozivana nasisi venyu. Vanotomuziva hanzvadzi yangu. Ende ndiye munhu avanoda paforefront. Ende panotori neshoko rinotyisa kutaura mufundisi. Kuti takaritaura rinoparadza kereke. Saka ndati achazouya wega otaura. Apa otaura. Zvaidiwa na chinangwa chavo. Pane zvimwe chokuti ndidzokere pai. Vane zvimwe zvese takaita zvokudzokera mumba. Panga pasada pananapa. Pane hanzvadzi yenyu. Ndanyarara. Sandibvunze futi. Then chimwe chechipiri. Uncle hanzvadzi yenyu ichauya. You can confirm kuti chazoita video pano ichitaura nekutipa proof yezvakanga zvichitsvagwa kana muchida maaudio tinokupai. Uncle Saint zvaidiwa navachipunza naMandishona kubva kuhanzvadzi pavaitaura pese. Kana iri mari makaregera kungotsvaga mari mopa sisi wenyu wapa mari wakomana. Uncle Saint, it's a subject for another day. Mandibvunza kuti unoda kuti kudii. Chokupedzisira ndichokuti vachipunza kana kuti chipunza Olive. Enda wakaona vanhu vaita mavidhio sezvatiri kuita izvi. Dzokera kucomment section. Unoverenga comment section. Comment section inokuudza zvokuita sei? Zvokuita. Wakashora. Ava vana ndodare repanapa. Ndodare racho. Avapengi vanava. Ukavati vana vanopenga iwe ndiwo usingapengi uri 1. Unorasika. Unoraya chechi. Nokuti pauchaenda kunomira papiripiti. Mumwe munhu arimo ari kutorwadzirwa inini chirenje ndiri mushaki mangu. Anoti baba avadai vagara pasi. Kana wakaparidza zvinengei zvinoburutsa Jesu mudenga. Anodzokera kumbari empty handed. Endewo zvakare vatungamiriri vechechi vanogadzikwa kunzi ndimi vatungamiriri.
garai pasi nomutungamiriri asarasike. Garai pasi nomutungamiriri azedeze asarasike. Nekuti kurasika kwake kurasisa wai. Zvakafanana naye papapa. Ari kuda kureza muchechi $1,000 yokunobhadhara lawyer. Enditika kuti lawyer anodefenda kukoti musi wa27. Mari iyoyo ndiye matithe. Mari iyoyo ndiye free will offering. Muchechi mune mumwe munhu ari kurara nenzara. Achiti basa raMwari rifambi. Achiti basa raMwari rifambi. Imimi mari yomushandisa kunorwisa chirenje asina mhosva. Dai kuri kunzi is the owner of the land ari kubhadhara gweta taiti. Wazinzwaka? If you want the audio ndinokupa. Yakatumira achifunga kuti ari kutumira. Ane maaudio anenge matatu akaita mistake kutumira my sister. Achifunga kuti ari kutumira munhu waida kutumira. Imwe yacho ndiye kuti aitotizvo vakomana Mwari vatigonera. Ngatimhanyisei tironge chinhu chedu ichi chifambe. Chirenje ari kufa. But today I am here with you, Uncle Said. Audio ndinayo full. Saka ngavaumbiridze ndangariro kumasowe tinoti dai maumbiridza ndangariro dzenyu baba Kristu aibarwa mamuri zvine tsitsi. Alright. Saka I think Uncle Said ndakutaura. Ngavaende ku comment chi? Mu comment section mune Zimbabwean citizen ari kutaura. Asiyo asina ma-interest. Anozwa kuti anogona kusatorara mukati umomo atopinda. Chero chirenje zvikanzi zvadi akanzi chirenje nhasi akwira ndege. Anozwa kuti haakwire nachirenje ndege. But anotaura pfungwa dzake chaidzo chaidzo. Zvakarurama. Zvine rudo mukati, zvine chiKristu mukati. Uyezvo muchechi make muvana vaari kutungamirira imomo. I've said this and I'll say it again. Ndine mumwe akandipa $50. Akanditi baba varasika. Mari yangu handingaendese kuna baba kukurwisai pasina mhosva yaminayo. Mumwe ari paaifiridza apa. Akati zvinhu ndakutanga kutsvaga kukunamata. Uku hakusi kuita sei uku? Hakusi kunamata. Saka if a blind man leads a person like you aneona, result ndiyo kuti all of you fall in the pit. Saka he has become a blind man. Saka whoever is following is going to fall in the what? In the pit. I thank you. Ayo, mhuri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira ndo respond yavachirenje maringe nevidhio rakaitwa ratakaita naBishop Oti Chipunza. Vachirenje ndofunga manzwa shoko rimwe nerimwe ravataura. Zvakare tichaita video according to him nehanzvadzi yavo ichatizivisa kuti chimwe chezvikonzero zviri kuita kuti zvoni vachirenje varambe vari panze. Nyaya inenge iri kunzi yakasarira kuna vahanzvadzi vatete kuti zviri kudiwa kunzi vatete vaite nevarume vaviri ava kuti gedhi iri ringe riri rinovhurwa. That is kana ivo varume vai vari ivo vane simba rekuvhura gedhi iri. Aiwa, imimi ndimi vatongi gava, ndimi makanga muchingotonga nyaya iyi kubva pakutanga muchitaura zvamunotaura. Inini pandinouya ndichigara panapa ndinouya ndiinemi mundangariro ndine mashoko amunenge manyorawo. Ndinofara nekuti vachirenje vanoverenga comment section. Vachipunza zvakare vakataura pachena kuti aiwa mazuva akapera vakatangawo kuverenga comment section kuda kuti video rino iri variona uyezve vachaverenga comment section. Imi chitongai matongero enyu, chitaurai sevatongi gava kuti panyaya yese iyi manzwa kutaura kwese uku kuchinge kwataurika imiwo munofungeiwo, nekuti zvese zvataita nekutaura zvinonyanyo kuva neuremu uyezve zvinogona kubatsirika mukurashika kana mukugona kwedu kunogona kuonekwa bedzi mucomment section. Aiwa, zita rangu ndinonzi Uncle Said. Ini ndakangomirawo hangu sechihanzvadzi chamai venyu chigotwe mumbama namama. Aiwa, ndanga ndichikurukura navachirenje. Ndichida kuti a big shout out kuna Manas Chibanda uyo anga akatibatira mushini wedu. For now tichiti it's much love and God bless.